VP Costa Nochwenga watikunira panguva ino ndiye akunyatsokuonekwa kunzi is the main threat, ndiye akatagitwa nezvigananda zvese the ruling party ZANU-PF. Even vamuona vari kurise up power, they are just challenging him. Mukaona vana kuda kuchitagurei nevamwe vose vamuri kuona vari in the zvigananda group, panguva ino vari kunyatsokuonekwa kunzi VP Costa Nochwenga ndo threat yavo, just because he's calling for accountability, is calling for a stop to corruption. Ari kuuya panguva ino achimira chizvarwa chenyika yeZimbabwe. Chova chinyatsobuda pachena kuti these zvigananda vakanzwa zita rageneral, aiwa vanopita muso yavo, noda kuti kune kwapinda vakuru. Then wasubscribe, like, on the bell icon. Zvazvobuda pachena tichiona makomechi anyatsokuratidza kuti VP Costa Nochwenga is very powerful. Anoposta VP Costa Nochwenga anogona kudanyira chiti principal fiye yezvigananda, zvikanzwa zita rake zvinotototesa mabhurugwa nekutya. His name is VP Chwenga. He is a leader, not a looter. Ndio mashoko anobuda panguva ino vachiti musatamba nageneral, ndo mutungamiri wenyika, not munhu anongoti focused nekuluta maresources. Mashoko anobuda panguva ino kunyatsokuonekwa kunzi VP Costa Nochwenga is challenged zvigananda, and panguva ino he is maintained his loyalty aiwa kuvagari nyika yeZimbabwe kutanga muna 2017 nokuuya panguva ino achidefenda the constitution. Zvinoonekwa kunzi yes, some they can call it VP Costa Nochwenga is power hungry, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi nemapolicies avari kuimplementa is just paving a clear path inoyatsokuita kuti kunyange munhu ukainzwa unongoda kungomutevera. Pena kumesection medu mafunguro enyu munoti kuti pamusoro pezviitiko izvi zviri kuitika the ruling party ZANU-PF nemafights aripo. Pena kumesection medu mutidze mafunguro enyu, ndo paipada kuti usakanwa subscribe, like, wachete on the bell icon.